Hatina musha panyika ino zveshuwa. Nditukei zvenyu, asi kutaura pachokwadi pano pasi hapasi pedu, musha wedu uriko kudenga. Ndiye amwe makomenzi anga achinyorwa nevamwe vanhu. Umwe ndiye azoya achiti hazvina hazvo basa, zviri kutiratidza kuti musha wedu uriko kudenga. Ndinokumbura tizoita zvatinofunga mucomment section. Ndiye amwe makomenzi atanga tichireceiva pasocial media. Umwe azoti farao riniko sevana veZimbabwe kana takupwanyirwa musha wachona watenge tichiti ndo patichagara tichafarao rini. Umwe ndopabva azoti zviri nani hangu ini ndakatengera stand kuBorodale ndiri pari nani, tengai rimwe side remastands. Ndomutauro wangu achitwa nyaya idzidzi. Ndichikutambirai zvekare pano paHarare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Meya wemuZimbabwe afunga kuparadza dzimba dzevanhu dzinosvika iko kuma 5,000 houses. Ndo dzimba dzinoda kuparadzwa muZimbabwe. 5,000 dzimba hadzizi kutamba nadzo. Kantaura zve5,000 zvikureva kuti dzimba dzakawandisa. Ende vanhu ava menoti vachienda kupi nguva ino yeRain season. Dai zvaitika kunze kwakupisa, but zviri kunze vari kupwanyirwa dzimba 5,000. Ende izvi zvakapasiswa nemacourts anosvika iwo 37 courts zvakazvipasisa zvakanzi ngadzipazwe dzimba idzi. Meya wemuno muHarare ari kubva ati dzimba dziri kupwanywa dzinosvika ku5,000 houses. Ende takatarisa kuBelvedere varipo vamwe vakapwanyirwa, ende zviri kutoenderera mberi hanzi dzimba ndadzipwanywa. So dzimba idzi dzikwa vakatageta kwadziri kunyanya kupwanywa, mazita achona akanyorwa. Ndinokumbura kuti tizoita zvandinofunga comment section kuti hama idzi dzichaenda kupi padzichapwanyirwa dzimba dzavo nguva yekunaya inoi. Vanhu vane mhuri vatiri kutaura nezvavo ava pachapwanywa dzimba. Zvinosereresa, zvinorwadza zvikuru. Takanyatsodzamisa pfungwa hazvisekesi, zvinosereresa. So matargets akapiwa kunyanya kupwanywa dzimba idzi muHarare: Glenview, Mabvuku, Budiriro nekuwadzana. Ndo mazita akanyorwa apa padzimba dzavakatageta kuti pa5,000 houses dzichawanika kuMabvuku, kuBudiriro, kuwadzana nekuGlenview. Ndo mazita achona atakapiwa. Ndinokumbura kuti zvandinofunga comment section. Zvinorwadza, zvinosereresa kuti iwewe uchinzwa kunze kuMabvuku kuri kupwanywa, ende unenge usina kana pekutangira, unoshaya kuti uenda kupi nemhuri yako. Ndatitaure zvandinofunga comment section. Ende zviri kunzi dzimba idzi dzakaiswa pasina mutemo, dzakaiswa pasingabvumirwe, vakangovaka dzimba pasingabvumirwe. Ndo mutauro wavo zviri kuita. Saka vari kuti muramba tsvina ndo unopwanya dzimba idzi, nekuti dzakaiswa pasingabvumirwe. Ndo mutauro wazviri kuitwa. Ndinokumbura kuti share mashoko maviri matatu mucomment section aunofunga pamusoro penyaya iyi. Mwari pindirai muno munyika yedu yeZimbabwe. Dai vazongopwanyawo dzimba idzi kwakupisa kana vachida kupwanya kwete nguva ine yeRain season. Vanhu vanoenda kupi nemhuri dzavo?